At this point in time yatiri kuona kuti vakomana the ruling party panguva ino they are in a fear. Uchiona panguva ino vakumhanya-mhanya vachizama kuda kuitira mawar veterans mafavors, vachinovadrilira maballs, vachinovapa aya ma150 million vachiti vakomana da kupai presidential input scheme nekusapotai. Panguva ino takuchiona kuti aiwa generally panguva ino support yava kuwana kune vanhu vari very very influential and controversial vakambokonzeresa to the ousting of RG Mugabe. Kunwa kunzi aiwa panguva ino general ava the strongest person ava kuthreatina kuti mwemuri unyika loti wasubscribe like waton the bell icon. Tinoda paito kuchara jaros zona nhasi anodanyira chiti President Chiwenga is in the strongest position than any other time in history. The support he has from mainly ZANU-PF official supporters, the military and veterans is unprecedented. He also has support from some sections of the opposition supporters. Panapa generally support yavanayo aiwa yavapinza in the strongest position iri kuthreatina uchiti nevakopana varimo the ruling party noda kuti support yainayo people vakada kumbodraw back to 2017 vanoona kuti panguva imwe ari pa the greatest advantage. Panapa tiona kuti support ichitaurwa chinzi aiwa irimo the ruling party pamwechete kumaveterans nekumilitary wese nevamwe vakomana vekuopposition vari kutoona kuti aiwa general panguva ino vangotorawo chimuti vakusvitsa zvavo muna 2028 kana kuchitora bva muna 2028 tovaona kuti pamaelections vachakunda here kana kuti opposition aiwa ichavakurira. Tiudze mafunguro enyu notudii pamusoro pechitiko ichi pinha comment section yenu, subscribe like, on the bell icon.